Nakapata mshonga kwangu shilinda sana na mtume wangu nambata ni message mako akapinda takarara usiku chumba chake tafuna vadaro tani sana namta chimwena chimwena mbogweni aenda kumba kwao takapedza 5 days achibasa dzoka inenge ndikubasa ndisvika kumba ndinogara nemwana wangu wandakasiyira mukadzi wangu akasharisira chimwana 4 saka ndinogara ne1 wacho ndonati uda ripoti poma kido ko indoor sikuvhura kuna mama mo kaswadzoka wanaenda kwati mutazodzoka panopangana tingatapedzerana wazodzoka sei chima ndapinda mumba mengu ndapinda mumba semunhu anga akugara ega bhaketi langu reweti nini nesina kurirasa zvakanaka iwewe kudzoka kwawaita ukao unogona nezvimwe zvinhu zvokuti zvokunondikanganisa ita ndabvisa weti yangu ndiita sendiirasa time ndakatarisa mubhaketi memwe ndakaona mune zvinhu zvimwe zvirimo kuratidza kuti mushonga iwe kubva rini inini ndichiita weti nemakwati yakadaiswa inini waise chii weti yangu akaiwa hapana zvandabveisa ndikata taura chokwadi ukataura chokwadi tinoita setinowirirana ndopakataura kuti ndakaenda kunotora mushonga pakati kuna amai avo zvadaro avinatano iwewe zvatinoita panopa handi kuna vabereki wako tinotaura chi kana zvazvo zvemushonga inini zvakutonetsa apa watondigadzira kugara kapawo kana waisa zvinhu zvinhu zvakabva munyama yangu handichaziva kuti inini zvinozopera sei saka tichibva tabuda pamba amai vangu ndopakati iwe wanyatsa kutarisira zvinhu zvako kuti zviri raiti ndakano tone kabhegi kako kabhegi ndabva ndakavhura ndabva ndaona atakura sokisi rangu 1 nemachiri ataishandisa mumba ndabva ndakano kuongake ndinazvokupi tisina kuwirirana takati tichazoita dhiri tawirirana tanzwisana toronga tidziva kuti ita sei saka izvi zvinhu aoita takure nekuti wandiratidza kudhara kuti iwewe wakutoita zvokundibatira mushonga saka hazvibude katipinde mota tiende kune hama dzako tokanamutembera iwe ko mahomwe wambosecha here mahomwe make ndotanga nejin trouser ndonakaiwa handina ndangosecha chibheki ndichibva ndasecha mahomwe make ndabva ndabudisa chipabheki chemushonga pasiyana ndofunga pane 10 type dzemushonga ulipo mushonga wacho ndauya nawo kumubvunza mushonga uyu ndakapiwa naamai kwakati ndati handeiko tataenda ndofunga takarowa usiku hwese kusvika kuseni nyaya ndichibva ndaendesa kudare masabhuku bhobo vachibva vaitonga vanogona kusanangura zvavo inini hangu ipapo ndopa ndinopererawo ava ndo vavakakwirira dara ati amai nyaya ndaifungidzira pachangamire amai vakapa mukadzi wauyu mushonga uyu chandaifungidza ndokuda kwakadziudzi aifanira kugara apa amai chokwadi here kuti makapa mwana mushonga ichokwadi takamupa musikana kumupa kwandakaita inini zvekwekudai musikana uyu akandiona ndichifamba ndichienda kotengesa mutsvairo yangu shuwa
ndobva amenini wake wati membe muri kutengesa mutsvairo here? Ndakati ndiri kutengesa mutsvairo. Zvakanzi matigirawo here zvokudziisa miri? Ndakati inini handina kuuya nazo. Musikana uyo abva abuda kwanga ari kubva auya padhuze namenini wake. Zvakanzi mama wati amembe vari papi? Hanzi vari apa. Zvakanzi imamembe muchigara pasi ndekudzisikana uyu. Ndakauya kumba kwenyu ndakasvikira kwakakiwa dhoo ndakadzokera. Ndakati ko waidei kumba kwangu iwewe? Zvakanzi zviripo zvandaida kumba kwenyu nokuti inini ndikuda kuenda kumurume wangu. Ndakanetsana nomurume wangu ndoda kuti mundigadzirirochi imba gogo. Ndiri kudawo murume wangu andakawana ari kundichengeta. Saka ndiri kuda kuti mundigadzirirewo shuwa changamiro. Ndakamupa mushonga mwana uyu wokugadzira miri wake nokunhingirikira nechifumuro chokugeza miri yake. Ndo zvandakamupa changamira. Handidi kukakama, handidi kudi. Ndakamupa shuwa kuti agadzire imba yakewo musikana uyu. Ndo zvandakaita. Akatouya yega kumba kwangu. Adha. Azita agadzire imba yake. Mzore mama. Wakamupa mushonga wokugadzira imba yake. Wokuzoisa muweti yangu uyu. Aizoisa sei muweti yangu isina kutaurira. Ende wakaisa muweti andoti ziyo mushonga. Iweweka bunzoko kana iyo wokuza muweti name baba mushonga wokuza muweti unogadzira miri wani. Uyu ndakamuti unoisa muweti chifumuro unoisa muweti yako ogeza. Kana pane zvinhu zvawakaitiwa kuti ugare uchiogadzira miri wake chito. Kana pane zvinhu zvawakaitiwa iwewe ugadzire miri wako wonhingirikira weti yako iwewe ogeza weti yako iwewe. Ndozvandakamuonesa chifumuro ogeza weti yako. Ndozvandakamuudza chete. Taurisa. Achisi kukunzwa. Taura. Pastor changamoto. Seketi kudai inoenda rusombo. Nani sombo kwa ungeta na mama yangu mwaje kwa mjoma akazokurenda. Ama yangu kwa kashika shikati kwa mkuta na nje. Patana kwa watana kuri. Wati ayo ini ndio tasa kinopega zvese. Unyashi nyama wana kwa kuseli. Apeza zvese zvipi. Ante zvinopedza panda kawo dambudziko. Dambudziko rei. Rekuti nduma kwauri ndona kupakuitisha ndiri. Wati ayo ndinopedza zvese unaenda kugadzirira. Ndapedza kugadzira kuti woita se woenda kumaraundi 88 woita se woenda. Wone. Sasa dambudziko rako ndarangarira rei. Murume wangu ndaimukumbira rekungwarira. Rei. Chikomba sakombo dambudziko ramaipedza miri wauineri aiti inini ndikuroorwa nevarume vakawanda ndichingorambwa saka inini kuda wejanga kunyama. Naye musikana taura chikwadi ndizvenza kutaura asi izvo vaivula kupa mushonga kuti muita sei. Taura chikwadi usachikako teererai kana indwani vapindireko muno kurisai vanhu vapanza teererai kurai masikati usiku uchauya undo masikati kako taurai izvito musikana anze kuzora makobhura kuti kana apinda aita sei apuse here maroreni kuti aita sei abvume nekuti asi oumweti yokuti akakuwana sova anongoti
Ngomregera. Komweti. Leo mweti wakanipa weta nzito chifumu. Kuti wakawisira mweti akana hani zvanga zvakaiswa. Ndizvo zvinofumuka. Anga kuti asabengeru. Ndaibogo mwana ndowenywa akava muri asi wenyu kuti ndowenyu wamukapa mushongani mamunzo zvaataura ndamunzo asi hazvisiri saka chokwadi ndechipa toteerera akapa mushonga ina ndakapiwa mushonga unoshandisa woza anobata mushonga ndiyakuti achokwadi yakushandisa saka toteerera imime yakatoteerera kutombomire saka wakashandisa mushonga yese wakashandisa saka mwana wagara ndinokushanda wagobata vamwana vapurirwe gogo ati nyaya ichikoipedza tingaindore mberi wairadzisa munhu ani vachajeika unaite munhu anobata mushonga wokuparadza kauraya unodeisha mani ndinoda kuparadza Amzorema. Inini kana wachindibhadhara ngawabhadhara mimi. Inini wabhadhara inini chii kana mombe. inini ndinechitema unokwandineiwanaara nemafumbo andaiiaionoaako kuti ndiineseaiakanondibhaza hakuna kwandineiwana chakamiri mundi ndiri ndega murume wangu akafa ndinani unocherwa nani mushonga mati ndotogamina nemafumbo chinogamina nechogamana kwamama saina yakukura munombora iti zvazozvita kuti saina ya ndiri kukumbira ruregerero ishe nokutotiga mukomana uyu akatondirova shuwa mukomana iyeye ndiri mudare mavo akatondirova mukomana iyi saina ya kukumbira ruregerero Mapepa temushonga 10. andinomaunebochera wandisendire upenyu ndokauramba utegereke asikana taurai muna kuti chiikana inodiwa ndiri tete hanzvadzi wake mukomana saka ndachikumbira kuti mishonga ndinayo saka ndachikumbira kuti mishonga chine kuwanda kwaakaita ikaswa pagogo tsanangura kuti ndei pamwe vagona kuzopauraya handiri mishonga imaitengere kutesa yesomukava asoriri Garai pas. Tasai dulu. Mana mau ada pas? Ora io lo usia. Ndio unoshandei basa lako. Uyu ndoyekuzorera mafuta okuti
kana ukanhingirikirawo ukazorera mafuta unoonhingirikira unoonekwa kuti uri munhu imakazi agogoa kuda muno mune makwatera mwana aizumbera aizere mama makapepa kamukanyora ndoi ainyora mufoni amukabata ndoi aisero ataura imo ndoi uyu ndewekunhingirikira nekushedza oushedza akoka oiwo uyu ndewekupfeka ndokupfeka kupfeka udaita sei isamiri vako Alright. neuyu uyu ndewekukobhura outi kobra angotikaubaakumbika zvoi mati kubaapuza aiwa temtebhuka yekumbane kachiuya kune madzimai zviriko dzimba dzimwe dzikurara maplastic light plastic light handina kuti ndoda kuuraya aiwa ndazvinzwa gogozi ndinoda kutendai zvipo zvinosiyana ichi ndo chipo chinhu chamukapuwa nasicharamba kushanda kuna kusoja baro vadzimwe vakavatenderi kuti apuhwiro mapanzwisisa aiwa ndinozvinza saka ndinoda kumusiye ndazvinzwa ndakuregera mombe yacho inini hakuna kwatinaiwana mombe ini handina amaini wakafa kudhara hamuna ndazvinzwa ko iwa ndakachengetwa nababa mushawa kudhara pasango ramambao ndiyona wandaigara nawo baba teerera wachiteerera gogo ikamna murume handina kafa kana dai zvaishinga stereki mwana maudze nokuti hamairu dai zvaishinga dai murume achikushandisa kwamurume wako zvino inini handizvitendi nokuti azvichitenda kunani kwamuri kunovadaidzira unganewo kwamuri mune zera revarume nokudaiwo ini vanditi ndege kunasira vanhu ngavadzidze kushandira dzimba dzavo dziito zvakanaka handii vanhu vana ngavadzidze kusahura iwe mwana usahure ndomushonga zvawakaita zvakunotsvaka mubatsiri iwewe iwe unopenga vaisire mbudzi dzavo mbiri tinawo hama dzakadai dzinoshupika asi tinodzida saka tinodzirerutsira chaiko saka vaisire mbudzi kani mbiri nokuti mishonga wachabhadharwa kana yabhadharwa vanopawo mambo zokusimbisa mishonga torereyo mishonga iyi yaikandotoiretu iyi mishonga ndoyati kutotsvaga iyi president vakati tiite innovation in industrialize handitika kana mishonga iyi chinyatsoshanda chaicho tiri kuda vanhu vakadai 10 vauya handitika toigadzira zvakanaka yopiwa vanhu zvakaita sei zvakanaka zvakajeka kwete zvekubhenda zvamuita izvi zvekubhenda zvinotyisa izvi munotodya mari kana mishonga iyi ichishanda iyi tokurejesta moita innovate zvoitwa industrialize mobatana nevane mari kumaindustries zvoenda kumalebhu zvogadzirwa yove mishonga inoshandiswa nemunhu wese pajekerere ndafara asi mahurewo wani ndozvakutaura ndozvazvinopedzira zvaiti manyinazvitendera nokudinika izvi hatikuda vanhu ngavadzire mwoyo yavo kuna varume vavo nakadzi vavo izvi hatizvide toda kuti vana vavake dzimba mazvitagogo iye toshiba tora mishonga inorasa mutoireti tisazochengeta nokuaurikibata unobviringidza mwana ndakuregerera iko nobadira mbudzi mbiri nozvinamisa 16 usaimbo zvadini atapedza uise sautapo nozotsika nazvokudza kusvika kudare renguva maita gogo maita basa mbaiwa
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.